Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi noshanu mwedzi uno waGumiguru. Ipapa nyasi Johnson Timba newabiache waenda kudare wakanzi kwai nyaya yenyu ndaimbwa kuti muri kuda bhero ndazvimbwa, asi mutongo wacho wekuti ndichakupai chere bhero kana kuti ndichakunyimai munozobenuka zuva rechigumi noribodzi mwedzi uri kuteerayu kuti ndikupei. Mabuja pakanyangariwa apo kuita zvopfini chaizvo, kuita kukwaurisa. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Iye nyasi musangano weZanu PF uri kuitiwa kuBulawayo wanga uripo ipapo uchiitiwa, wese wakabvumirana kuti kwaiva munangarwa wanenge waripo kusvika 2030 wachitungamiwa naiyeka Owen Mudhan'ube. Wanga wari kuita heya pari basara munhu wese matunhu wese okunyika ese andoreketa zvibodzizvo kuti wamunangarwa wanenge waripo 2030 wachitonga. Pakanyangaritsa apo ipapo kare chimwe chatotinakidza mukuringaringa zvinenge zvichiitika kumusangano iyoyo, makurukota ese anosienda koja kwavanenge wanhadziriwa zvokudya kwawo wega nekuya wendo huno wazvitiza waenda kovhengana nevanhu imomo koita kuketana unonyatsoona kuti vanhu vanosha kufa wakomana pari pechi zvino. Asi aiwa takutonamatira ipapa kutoti vanosiita zviya warike kuitira munhu wese wachida kuti wavari kudawo pane zvawanoisa izvozvo, nekutoti panonyangariwa. Ukaona wari kutiza woziva kuti pano nyaya ipapo, pano nyaya. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Wamunangarwa nyasi mutungamiri wodunhu rosadhaki wagopaka mureketo wawo wachireketayo kutoti zuva ranyasi izuva rinopembererwa nosadhaki kuti America ibise zvirango zvoupfumi zvayakaisira Zimbabwe. Ipapa wagotoreketa wakati vari kutinyanyira vanhu vekuAmerica, zvavanoita izvozvi zvinuba dai wabisa zvirango zvo zvawakatiisira kuti nyika yedu ipfumbure. Wapedza kudaro wabva waenda koita padandemutande tsamba yokukumbira kuti vanhu vese tibatsirewo kureketa painzwire riri kure kusvikira pamamiliyoni chairo ribodzi rowanhu wanenge wati ini ndada. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Inonzi online petition. Paina wamunangarwa ndatoparura ipapa. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tinenge tichikunyepai kuti pane zvimwe chere zvaitika. Kureketa kuno iyo nyaya yezvirango zvoupfumi yabva yaita kuita heno chaiyo. Wendo huno wabva wati aiwa takutoda kutoti vanhu vaite muchekure wachifara nokuridza mhanzi waripo paEsgodini. Rekai tione kuti zvinosvika kupi, kuti zvine zvinochinja chere kana kuti zvinenge zvakadini. Tinenge tichindokunyepai. Pambopuwa guvheya Chiwenga mukana wekuti arekete, waipapa heno wanga wari kutekenya wabva waita kuti zvaari kureketa zvireke ongwika. Mabuja unobva waita kuona idi kuti wari kuziva navanhu wavo. Rekai tione kuti zvinosvika papo, zvinosvika papi zvichiramba zvakadando. Kana tichikunyepai mabuja kutoti zvinoitiwa noZanu zvinokonzeresa, pakanyangaritsa. Izvezvi kureketa kuno muzinda weZimbabwe kunyika yeBotswana wagotoita kunyora tsamba kuvanhu vekuZimbabwe vari kugara muBotswana kuti imi kwaigodipfamai garirai kurefu nokutoti zviri kuitika zvizvi muBotswana mumo vanhu vakaita kutsomwa. Vanhu vakatsomwa nonyaya yekuti kuri kunzi Zanu PF iri kupindira musarudzo dzoBotswana. Wakomana. Unobva waita kuona idi kuti idi paribe ari kutida ipapo, paribe kana mubodzi ari kufara nokuwapo koZanu PF. Rekai tigoramba takaringa kuti zvichasvika papi. Sarudzo dzokuBotswana dziri kuitiwa kupera kwemwedzi uno zuva rechimakumi matatu. Kwaino bazi rozvikoro zvowapwere. Izvezvi kureketa kuno wanoda kuti wapwere wavo waende kunzvimbo dzobhodhingi kuzvikoro
kubvira pafomu 1 kwaigoitai munyore padandemutande paimap.co.zw monyora ipapo. Tokupai nzvimbo pachikoro chamunenge muchida kuti munhu wese akone kuboya nzvimbo zvakanaka zvisvinu. Aiwa tikuti makorokoto rekai tione kuti zvinoitika chere izvozvo kana kuti panenge pari bemu. Vanhu vazhinji vahwadziwa fani nyasi vari kuona kutoti Chicken Inn yagotora mukana womanhamba wanhu wakanyoresa kuinbox ikagotanda kuwakandira kuwamwaira tsamba mbozha ipapo. Vari kureketayo kutoti taderedza mutengo wohuku kwai nhindi mbiri dzohuku dzaakuita $4 kuita kutenderedza nyika yese kudando. Haidi vanhu kudai waramba wachirekera zvozvo kudzitenga zvawanga vari kuita zvaita kuti ipapa wachinje maitiro. Rekai tirambe takazviona ipapo kuti wanoita sei. Tinenge tichikunyepai. ZiG agba kugwa kwache kunorwadza. Kureketa kuno pamusika wehurumende chaiwo ZiG akuita maZiG 29 kubva ku25 padhora ribodzi rekuAmerica. Mabuja pakanyangaritsapo izvezvo ukaona zvadari waziva kuti paita kunyangariwa apa. Ukatoona izvezvo Zimstad wanoita zvekuerengiwa kwezvinhu no1 wagotoburitsa kutoti mumwedzi uno pai makwiriro zvinhu akaita kuita pakaita kunyangariwa. Pai makwiriro anoita kasoko kari kukwira kenda mudenga ndo zvaitika ipapa. Pai kukwira kuzvinhu pamwedzi nopamwedzi kwaingidzira kubva pazvikamu 5 nosere kubva muzana kuenda pazvikamu 30 zvinokwiri kubva muzana 37.2% from 5.8% pachirungu. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa apa. Rekai tione kuti zviwanozvibata chere izvozvi kana kuti zvinenge zvisvika papi. Toramba takaringa hedu tichindokunyepai. Ko vanotambira bhora chikwata choDynamos vari kutoenderera mberi kana nokuramba kufundira kwawoko. Paipa panyasi waramba wakati aiwaba tikuzvidaba. Pai mubati wehomwe weDynamos yo abva azoenda kowatengera maIce cream munhu wese kuti kwai tikutengerei maIce cream moya toreketa toita katombo kanyai. Palibe chizvinuidi asi ipapa kwai anonzi tandakashandirwa ashandirwa nemapepa pai agopuwa tsamba yekunzi iwewe chimbomira zvokuita zvauri kuita izvozvo. Chimbomira tichakudaba izvezvi. Kuno vamwe wabiya chawabva warambawo kuti aiwaba tikuzvidaba zvokutopinda imomo nokutoti muri kubata mubodzi wedu. Heno mabuja unobva waita kupera kupazika nzero chaiko kuti zvoita sei ipapo. Apa chibuku Super Cup pai zuva rokupedzisira romwedzi watiri kuteera mwedzi wambudzi ndo zuva richatambiwa kurufaro wachibva wazopa mukombe anonge ahwina ipapo. Tinenge chikunyepai kuti mbani anenge azohwina ipapo pokare. Zuva ramangwana Ngezi Platinum yakaringana usu nousu noiyo Simba Bora kuti watambe kumutambo wechibuku Super Cup semifinal. Tinenge chikunyepai kuti mbana ajiwa ipapo. Uku Temba Gorimbo wadziwa fani pai ndiri kufurufushiwa noasvinu kuseri pai ndiri kufurufushiwa chaizvo. Ndikuda kuti ndiwake imba yekuti wapwerewo manha mangu wakone kuerenga kuwana nzvimbo yekuerengera yakazara mabhuku nodande mutande. Asi ndaita kufurufushiwa ndichazvidaba ndakutombosiyana nazvo. Zvinorwadza idi. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvichaperera papi. Tikaringa dzopa rese gurukota rinoringana zveutano munyika yeSouth Africa ragoti iro kuno vanhu wana wasungiwa nonyaya yekuisa zvinhu zvinokuwadza muchikafu chokudya chiri kutengesiwa kwese kwese. Rekai tigoona kuti ichapera sei nyaya yacho pokare. Kuno Busisi weMukwebane kwai agokwebanisa ipapa achienda cheku MK Party kwaZuma kuku achibva kuEFF kwaiye Marema. Rekai tione kuti Marema iyo achasara naniko. Pakaita kunyangariwa chaiko.
kuMozambiki kwai mafoni ambodzimiwa izvezvi, wakomana. Pakaita kunyangariwa kani, mafoni ambodzimiwa. Paribe chizvino rekai tirambe takaona kuti zvinoperera papi chaiko. Apa Botswana kwai izvezvi yaita zvinhu zvinodadisa, kutoti kubvira kumutungamiri wenyika newabiache wari kupinda musarudzo naye waese kuenda koita kukubana konzero, debate pachirungu. Tikuramba tichizvitenda izvi dai kuri kwedu. Zvinodaba kana ungwika mabuja pakaita kunyangariwa, asi tiri kutenda kuti zvakaitika. Ipapo kare DRC kwai mutungamiri wenyika ari kufunga kuchinja bumbiro romutemo. Mapata anopikisa wari kufara, wari kufunga kuti muitikire azviri da kuita iyu muzvinhu baba. Rekai tizviringe apa kukinya nhau yokuda kuchinja bumbiro romutemo pokare yaita kuvhiringidziwa nevanhu vari kuzviramba, vari kuzvidaba kuzvimbwa izvozvo, vari kuzvirambisisa chaiko kudaba kuzvimbwa. Kuno apa rekai tione kuti wachazoita sei wakuru wehurumende yokukinya iwawo. Tinenge tichikunyepa iyo. KuNigeria kwai Starlink yagomanikidziwa nevakuru vehurumende kuti benhutsai mitengo yokudhara, kuramba muchindoisa mitengo yakakaramatana. Nigeria vanotamba. Rekai tizvione izvozvo kuti zvinoperera papi chaipo. Tinenge takaringa hedu tichikunyepa iyo. Makambani ekuAmerica anosanganisira Comcast, Disney, Discovery neWarner Brothers kwai wada kusungisa ivo vanoita zvokuringa kuti mabhizimusi munokwegwedzana kuzvinhu chere, Competition Commission kwai wada kuvasungisa kuti sei wagoti zviite nyore kuti kana munhu asingachadiba kubhadhara mari abva andokanzureka akabodzi zviva zvaenda zvakadaro. Unobva watoona kuti waitozviitisa paye kuti zvinetse kukanzurako. Pakanyangara chaiko. Asi rekai tione kuti wanoikona chere kuipidigura iyoyi. Tinenge takaringa tichindokunyepai mabuja panyasi. Mabuja isu aiwa tapfunya chisero. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.